Yechino chiziviso chinokosha. Lesi isaziso esiqhakathekileyo. Mhuri yeZimbabwe tinozviziva kuti rufu mutongo waMwari runouya tisina kutarisira. Sonke siyazi ukuthi imfa ibuya singalindelanga. Naizvozvo katibate isusu veDrewmas Media ticheme pamwe chete nemi tikwanise kunge tichikurekodherai event yese. Tisithinte njengeDrewmas Media ukuze sikwanise ukulirekhodela i-event yonke. Namba dzedu 0714 903 747 0714 903 747. Drewmas Media, taking you to another level. Nungamiro yekuti pakwarare upenyu topatinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo. Mhuri yeZimbabwe muri rudadiso. Nhasi nerimwe zuva rarimwe zuva nhasi rarimwe zuva zvinoreva kufamba kwenguva, makore achifamba, nguva dzichipindidzana, mwaka kando kufamba kwayo. Nhasi rarimwe zuva, zuva nezuva rine zvaro. Nhasi uri kufara, mangwana uri kusuwa. Muri yeZimbabwe rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese ndinofamba nachiyera. Mhuri yeZimbabwe salibingelela namhlanje. Ngiyathemba lapha elikhona litholeli kahle, ngiyathemba lapha elikhona impilo zenzihamba kahle, alila mkhuhlane libamba. Nxa likhona imkhuhlane labamba phela thina eDrewmas Media sakwanisa ukuthi phela silincedise. Ibizo lami nguChiyera njengoba sekhulumile uAndrew. Chiyera ndine chichemo. Pese pandinobuda ndega paTV. Vanhu vanenge vachingoti Chiyera ari kupi? Ko ndinenge ndiri kupi? Pese chaitika kana ndikafamba nemotokari vanhu vanenge vachibvunza Chiyera. Ipapa izvo zvekutaura kwatiri kuita vanhu vari kukomenda nezvaChiyera. Saka ndakufila insecure. Okay. So nxa usufila insecure maplane izvumba? Ndiri kufunga kuti ndimbokuzorodzai Chiyera. Chandifadza ndechekuti nhasi uno mafamba nemunin'ina wenyu. Zviri nani hangu ndisangane namainini. Yeah, at least nxa sensuka, at least kana ndakwenda kana ndikasiya mainini handina hasha. Than kuti ndisiye munhu asingazivi. Saka tisatatanga mhuri yeZimbabwe kutaura nezvechirongwa chanhasi, regai ndikumbire Chiyera vabve. Titange kutaura nhau iripo, ndakutaura hangu namainini. Manzwa mhuri yeZimbabwe ndadzingwa naShumba. Ko ningadini ndichiti pese pandakutaura zvinenge chingonzi Chiyera. Vamwe vautaura zvokukwidzai ndege kuenda kuUK. Like seriously? Mukadzi wemunhu anoda kukwidzwa ndege kuendepi? Ko ndege inoenda kupi? Ipapo manje ndopandoda kuti mumbogara pasi mufunge kairi katatu. Okay, mhuri yeZimbabwe uAndrew senza kumchiya yedwa njengoba limuzwa ke kubuye umayinina. Ngiyathemba ukuthi bazahlalisana kuhle mhuri yeZimbabwe. Kumbe mina lisoze lindinga but lingandinga ngiyabuya ngigijima nje nguChiyera ndini Chiyera ka. Chiyera zvinani mubate yenyu kamera nguva dzese. Ndombofamba hangu namainini. Asingadi kufamba namainini ndiani? Ndofunga munozvinzwisisawo. Hayi ngiyakuzwisisa. Ndatenda hangu. Sekutaura kwataita mhuri yeZimbabwe kuti zviri nani hangu, hanzi zviri nani kuroora mukadzi anoroya. Chiyera vandikona ndane munin'ina wawo. Saka ndiva ndakutomboda kuti ndifamba hangu naye tichitaura nyaya dziripo. Makadi yenyu mainini? Tiripo makadi yenyu. Inini ndinofara chose. Ndofunga ruzhinji rweZimbabwe rungangoda kutanga nekunzwa zita renyu musati matanga kutaura navo. Salibonani mhuri yeZimbabwe, ibizo lami nguNemweya, umna wakhe kaChiyera. Ngiyathaba ukuba lani namhlanje ngalesi sikhathi. Mhuri yeZimbabwe ndingade kutanga nekukuzivisai kuti hongu tatanga yedu tichifara asi nhau yatafambira pano haasi manake. Zvina kumira zvakanaka pamhuri yatashanyira. Tiri munzvimbo yekuMarondera. Pane mwana ane makore 9. Tingati ari kurohwa nezvinhu, ari kungochema, hanzi ari kugwina. Zvakawanda zviri kuitika kwaari. Mainini, vachele.
Mhuri yeZimbabwe, njengoba selitshelile ubamdala wami engihamba layo, silapha nje endaweni yekuMarondera, sizwe ngosizi kulomntwana othele kanzima ogulayo umkhuhlane ongazwisisekiyo, uphethwe umkhuhlane wokuwama besisho, kodwa njalo akuqedakala ukuthi kungabe kuyini. Mhuri yeZimbabwe, silusizi namhlanje ngalesi sikhathi. Lindaba iserious Mhuri yeZimbabwe, imkhuhlane ogulayo lo awujayelekanga. Njalo nje lami ngilapha ngalemini bengiqala ukuzwa lesi sifo asigulayo umntwana. Bathi umntwana uyawoma phakathi kobusuku, uyawoma ewe phansi angani uphethwe umkhuhlane wamafisi, singazi ukuthi kuyini Mhuri yeZimbabwe. Kodwa ke besicabanga ukuthi maybe singabe lesiqombululo sokuthi kungabe kuyini. Kazhinji ndaiti ndikadzokera kumba ndichitaura namaini nava vainditi bamukuru muri kunyepa, saka nhasi ndada kuti vauye vazvionere. Senguva dzese Mhuri yeZimbabwe tinokukurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Nhasi tiri pane rimwe level. Ine dzidziso, ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu. Patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuva yarashumba. Ine dzidziso, ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu. Makadi henyu ruzhinji rweZimbabwe. Ini ndinoitwawo Mai David, ndinogara kuHarare. Ndauyawo nekuda kweurwere hwemwana wadzisi vangu ava vanonzi Mai Matanga, vane mwana wari kurwara neLisa. neLisa ari kurwara nechirwere chisinganzwisisike. Ndofunga madhokta azvitadzawo, venganga vatadza nemaprofita atadza. Kune vataifambirawo titi tingakwanise kukunda. Saka tasvika pari nhasi pekuti hatichakwanisa even kana kuti timubatsire mwana, takungomutarisa. Saka inini ndakasvika panapa marimwe zuro ndichiona situation yacho isiri kuita mushure mekunge vandifonera kuti mwana ari kurwara. Saka ndakavati ini ndine vanhu vandinokwanisa kuti mubate, vanokwanisa kuti mwana uyu arapwe apore. Saka ndakadedza vanhu veDrewmas Media nekuti ndiwo yandinowanzofollowa kana ndiri kuHarare ndichionawo maproblems evamwe. So ndavashedzawo kuti vasvikewo pano tikwanisewo kuti tibatsirwe dambudziko raneLisa. neLisa ari kurwadziwa, ari kutambudzika. Haakwanise kunzwanana nevamwe, anotofamba achimhanya zvokuti anotange munhu akupenga uyoyo haasi kutodzoreka. Saka ndanga ndichikumbirawo ruzhinji rweZimbabwe kuti mutibatsirewo sekuzivawo kwatakakuitai muchibatsirawo vamwe. Notenda. Ine dzidziso, ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu. Patinoona kadi yenyu Mhuri yeZimbabwe. Ini ndinoitwawo Mai Matanga. Ndoitwawo Mai Matanga, ndine dambudziko remwanasikana wangu anorwara panguva dzeusiku kunyanya-nyanya. Akatanga last year muna July. Akatanga achita zvekungodona, achibata mudumba achingodona, achibata mudumba achidona, zvokuti aigona kuita 3 to 4 times per day. Saka tabva ipapo tazoti gare akazotanga kugwina usiku. Sekuti akatanga na7 kugwina, anotanga 7, 8 every hour kusvika kwachena kusvika na6 achingogwina chete. Achita akati gwine omboti bemngeno, obva adzokera futi pakugwina, obatwa futi nehope, achingodaro kusvika kunze kwaedza. Saka panokwana 6 o'clock kuseni kwachena anomuka, then amuka anotanga kuchema, kutanga kungoskrima zvisinganzwisisike. Anoskrima but paskrimira anenge achita anenge munhu ari kuvhunduka, aita senge ari kuona vanhu, ngari kuona zvinomutyisa. Ndo maitiro zviri kuita paari. Makamboedza here kutsvaga rubatsiro kungave kuchivanhu kana kumaprofita uyezve nezvipatara? Kuchipatara pakatanga problem yake takaenda kwadhokta nekuti tanga tisati tanyatsoziva kuti ichi taingoti ndofunga mudumbu munotanga kumurwadza. Takaenda kwachiremba, chiremba vakati anoda kuitwa inonzi CT scan.
saka CT scan takatarisa makosti ayo yakatikostera mari yanga yakati kurei, ndobva tazoenda kuzvipatara zvekuno kumusha kwatinogara tanoti CT scan takatadza kuikunda pamaprizes ayo. Vatadzokera tikati dokta mwana uda ari kudai. Saka dokta vachiona mwana uyu akatoenda achitonga ari fiti panguva yandikaenda naye. Saka vakatoti mwana uyu haasi kurwara. Ndikati chiremba mwana uyu ari kurwara. Zvikanzi endai momutora foto panguva yaanorwara iyaya muye naro. Saka takanomutora foto. Chivatadzokera nefoto riya vatanovaratidza. Dokta vakati tanga tichimboti mafits kureva pfari but haisi pfari nokuti nguva yaanotora achiita izvizvi chimbofambai. Saka last year patikaudzwa chimbofambai hapana patikasiya. Ndakafamba kumaprofita kwese kuchivanhu kwacho ndakasvika zvekare. Tichitsvaga rubatsiro, mwana aingobatsirwa. Tichingoti tasvikawo pano achingopiwawo zvaanopiwa, tsanangudzo dzaanopiwawo kusvikawo pari nhasi. Saka zvinoizvi dambudziko racho rati kurei zvekuti akagona kuti kana 1 week asina kudonha, paanotanga kudonha pacho zvinenge zvakatooma. Anodonha zvekuti handingati kudonha nokuti zvinoitika akarara, anongotanga kungovhunduka, ototanga kutoskrima, achitotanga kugwina, achipindura maziso, otopidigura maziso, ozoti papaya okotsira, otangidzazve achingodaro zvekuti anogona kungozvita after 30 minutes, after 30 kana after 1 hour, after 1 hour. Dzongwa anotozvita 3 days dzakateedzana. Dzongwa anogona kuzvita once per 1 week. Zvekuti akazvita Monday totozoti next week Monday futi same time anogona kutongodzokora same problem iyoyo futi. Saka ndo dambudziko randinaro pamwanasikana wangu. Ane makore mangani? Ari kukwanisa 9 years musi wa 10 May. Ndinoti makadi yenyu mhuri yeZimbabwe. Ini ndina mbuya Melisa. Ndiri kuti mwana wangu nemuroora. Dambudziko iri rakura pamwana iyeyuyu. Haasi kuenda kuchikoro, haasi kutombodi kugara pano zvakamusiyisa chikoro. Zvotoda kuti iro dambudziko iri tiri kutokumbirawo kuti vaneta taneta tafamba papi nepapi. Mwedzi nemwedzi wega toenda kumaprofita tichinzi itai zvakati tichisvikoita izvozvi pabva zvemaprofita taita zvataitiswa asi hatisi kuona change kana chimwe chinhu. Zvotiri kungokumbirawo kuti muZimbabwe kana paina anogonawo zviri pamwana wangu muroora wangu tingobatsirwawo nekuti mwana mudiki haana chaanoziva. Hatisi kuziva kuti chirwere cherudzii, hatisi kuchiziva. Abvira nhasi usiku achichema izvozvo atongonyarara manje so zvokuti zvikamubata munotonzwawo futi tsitsi kuti chii chiri kumboitika. Zvoda kuziva kuti chii chiri kumboitika pamwana iyeyu. Zvandinongokumbirawo pamberi peZimbabwe kuti paina anoziva anongoti aiwa endai kwakati hapana kachisingaperi kana danga remomba anoparadza kazvina musha ndepazvinenge zvada asi ndoda kuziva kuti zviri kumbofamba sei paina anozvigona. Pfungwa dzangu dzine chitotidzo dai zvataura sekuchema kwaanenge achiita anochema zvokuti akada kubata bvupari chairo hamumukwanise anoma kuti papata kutomutadzira sevanhu vakuru. Zvoda kuziva kuti chii chiri kumboitika mwana kudenda werudzii taimboti itsviyo. Zvino tsviyo dzinopupisa mwana furu dzinoita sei nozvadzakuita nezvatoo kundinesa ndina mbu yacho. Ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu topatinoona ana sekuru wedu ari masvikiro. Dambudziko iri matangiro arakaita ndakange ndakarara saka ndakabvisa chipfeko changu chemukati. Ndabvisa chipfeko chemukati ndakangochisa pasi pamubhedha ndichibva ndachishaya. Ndakamuka makuseni ndichitsvaga ndikaudza adzimai vangu kuti ndo zviripo tabatsirana kutsvaga imba yese chibva tashaya. Saka ndofunga takaita wiki rese chipfeko chitachishaya kwakuzochiwana nemawanira atakachiita. Ini ndichibva ndatora chipfeko chiya adzimai vangu ndofunga ndo vakachiwana. Ini ndakange ndisipo ndauya ndobva vandiratidza chibva tatora chipfeko chiya chibva ndaisa muplastiki chibva takanda mutoileti. Saka kubva ipapo ndo pakabva pazotanga kufamba chinhu munyama nekuzobuda bundu iri rinova raronda. Risiri ronda isachi rakabuda kunze wakaita kunge mwena wakatonzera wakatswinyira kudonzera mukati. Ndo pazvakatangira ipapo. Asi mwana ari kurwara ndakange ndisati ndaanaye nemumwe mukomana ndakange ndisati ndaanaye nandine first born yangu musikana anonzi Tinotenda. Saka mwana wenyu first born haasi kusangana nedambudziko iri? Mwana haasi kusangana nedambudziko iri. Zvichireva kuti problem pari zvino tingati muropa menyu.
totenda. Inini dambudziko remwana wangu ndikangoti rakatangira pandiri. Inini ndakatanga kufambwa nechinhu muna 2014. Ndakatanga kunzwa chinhu chichifamba mumuviri wangu. Asi chinhu chichifamba chichitenderera nyama dzese chichiti kana pachinenge chasvika chikatanga kurova unotochiona nemaziso kuti chiri kurova pa ukabata unotonzwa kuti mukati mune chinhu chirimo chiri kurova mukati menyama dzangu. Asi chakazoburitsa ronda kumagaro. Ronda iri rinolika urwa neropa. Nguva yarakatanga kuputika raita kunge mota raibuda urwa hwegreen neropa rainyiminya mafuta. Paibuda ropa sezvatineta kana tikacheka huku ropa rakagwamba riya rinosara ragwamba patochekera huku ndoropa raibuda iroro mandiri riri dema. Saka zvadaro ronda iri harina kuvhara kusvika pari nhasi. Ndakamboenda kuzvipatara vaiti mota vachindipa matablets emamota vachimbondibaya mainjection hapana chakachinja. Ndinonamata Johani maso wechishanu. Saka kumasowe kwataenda vaindiitira minamato wekuti chinhu ichi chichapera. Asi chavakakwanisa kundibatsira nacho nekukurumbidza vakakwanisa kundiudza kuti usaende kuchipatara. Zvinova ndo zvinhu zvandakateerera kusvika pari nhasi. Saka ronda iri pari nhasi ndichiinaro handisati ndakwanisa kuwana rubatsiro. Asi ndafamba ndatraya papi nepapi zvese zviri kuramba. Ndazama kuenda kun'anga, ndazama kumaprofita, hapana chiri kufamba. Ronda iri riri kungolika urwa neropa asi nguva zhinji rinobuda urwa. Roita nguva dzekuti rinondivava ndonzwa chinhu chiya chichienda paronda paya chichineta sechinobaya-baya kunge tsono. Chita sechinoruma-ruma. Nguva yachinodaro rinogona kuti vharei kwe2 days chobva chavhura. Ronda riya rovhurika rotanga futi kulika urwa neropa. Urwa neropa. Kusvika dambudziko iri nanhasi richiri rakangomira rakadaro. Saka zvasvika pakuti zvave pamwana wangu musikana anonzi Nelisa. Mwana uyu ndiri kunzwa kusiririswa zvakanyanya nekuti achaenda kuchikoro. Dambudziko rakura. Mwana ari kuchema nguva zhinji usiku. Anogwina kunge ari pamagetsi. Anogwina zvakanyanyisa zvekuti mukamuona munomunzwira tsitsi kana kumubata kuti mumuswatanudze maoko makumbo anenge akaoma achigwina zvakanyanya zvekuti anogwina kana zve5 minutes akadaro obva azodzokedzana. Asi nguva dzaanodzokedzana anoita semunhu arasika njere, arasika memory zvekuti unoshaya kuziva kuti chii chaakuitika. Otanga kuchema. Akatanga kana na7 dzeusiku kunoedza achigwina every hour zvokuti ndinotadza kunzwisisa kuti chirwere rudzii. Takamboti pekutanga itsviyo mukufamba zvikanzi tsviyo haidaro haibate munhu usiku. Saka pari zvinezvi ndo dambudziko randiinaro. Usiku hwapfuura hwitara ratakagara. Akatanga kuma8 tasvika makuseni abva atanga kuchema. Naizvozvo ari kuchema nani stop. Paamukira anenge achingochema hapana. Hatikutadza kuziva kuti chii. Takamboti itsviyo haisi tsviyo. Kumboenda kumapostori hakuna chakabuda. Kun'anga kuchivanhu takafamba zvedu but kwete zvakanyanya. Takafamba mbichana. Kwatani takanyanyira kumapostori nekuti tinonamata chechinonzi Johani maso wechishanu. Asi hapana chachinja pane zvese zvatiri kuita. Saka ndiri kukumbira rubatsiro vana veZimbabwe. Ndatambudzika kwenguva refu. Mari nemari dzandatraya kuburitsa hapana chiri kuchinja. Kusvika pari zvinezvi handichisina kana pekutangira kana pekuti ndidii handichisina, handichaziva chokuita. Ndiri kukumbira rubatsiro vana veZimbabwe. Mhuri yeZimbabwe, nyaya iri pano ndinovimba mainzwa zvakwamuri vana sekuru, vana mbuya, maprofets vese vanobatsira. Hecho chisveru tinokumbira vanofungidzira kuti vanozvikwanisa ka aiwa tibatei veDrewmas media panhamba dzedu ndidzo dzamuri kuona idzo. Tione kuti tobatsira sei mhuri iyi. Mhuri yeZimbabwe sulusizi namhlanje ngale mini. Sithemba njalo ukuba sathola isisombululo sale ndaba. Kulubuhlungu kakhulu. Kusasa kungabe kunguwe o umngani wakho o umuntu omaziyo. Besicabanga ukuthi mhuri yeZimbabwe lingasinceda ngalokho esibhekane lakho namhlanje. Chiripo ndechekuti nhasi zviri kwavari who knows mangwana zvinogona kunge zviri kwamuri. Naizvozvo tinokumbira kuti tibatane kuedza kupedza dambudziko irori asi bambaneni. Mhuri yeZimbabwe namhlanje kungabe kunguwe o kungomunye wakho o umakhelwane o omaziyo. Ngakho ke kasibambeneni
sibo munye sithandaneni sincedane. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa musakanganwe kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.